Mhuri yeZimbabwe tinongoti rest in peace kuna Brian Banda uyo aive mutambi wenhabvu aitambira chikwata cheFC Platinum ari captain pamwe chete nechikwata cheMauritius. Brian Banda akaita tsaona mugwagwa wembalava nezvishavani kuma 2 am akabva afira ipapo. Saka tinongoti Brian Banda zorora murugare. Haiwa tichinyaradzana nemhuri yekwaBanda, Brian Banda akasiya mudzimai nemwana anga ane 6 days abva mukuzvarwa, anova iye ndiye waenda kunoona apo pakaita tsaona. Tiri mukati mekuchema. Iyi ndo update yekutanga yandauya nayo pano paGibbs Diary TV, patinoona nemaupdate anoitika munyika yedu yeZimbabwe nemastreet esocial media. Tisi tine nyaya dzinopisa. Mhuri yeZimbabwe tiri mukati mekuchema Brian Banda. Madam Boss ndo vauya futi hameno mweya wavabata. Madam Boss kutaura kwandiri kuita vari kufunga kukomita society. Regai ndikuisirei piki ranyorwa naMadam Boss, muverengewo muonewo pfungwa ina Madam Boss. Haiwa tinongoti Mwari dai vapindira nekuti icho Satani, haiwa Satani chiri kurwa chaiko chaiko. Hameno zviri kuvatambudza mupfungwa dzavo, asi vanongoti vana vangu ndivo vanoita kuti ndidai ndiri mupenyu. Zvekuti dai vasiri vana kutaura kuno Madam Boss tingadai tisinavo pasi pezuva. Madam Boss vanova comedian vanotitandadza nekutidakadza zvikuru kwazvo. Iyi ndo update yandava nayo chete muzuva ranhasi nchiti mhuri yeZimbabwe. Haiwa tichasangana mune mamwe maupdate. Kana uri munyowani pathis channel chingosubscribe wotena the notification bell kuti patinouploada video YouTube ndo ichatanga kukuzivisa. Wokomenda, wolike nekushare, izvo zvinotibatsira kuti YouTube inge ichipushawo video redu. Haiwa hati vanamatirei Madam Boss. Zvokwadi vanoda zvekutonamatirwa munamato pakuda maprofita nesu vanhu kutotsanyira mweya uyu wekuti vasafunga kuzviuraya. Nhaika.